zvakanaka afa kupi zvadi asangana neizvi kufamba sei mukomana wangu afa kochicha mwana ungotone mukomana iwe nezvauri takabva kumaintroduction nezuro nhasi ndiri kutonzwa kuti nzaafa pangada unondirora muchibva kumaintroduction nezuro nhasi wobva kozvairi mhepo chirega uchema chirega uchema iwe asi ungoine mukomana nezvaurizvo nezvauri wangotore mukomana ndomushayiwa nei aiwa vakomana vacho nenge uchitoshawa kuti indava nekuti kana vachidawo vanhu vakaita seweka vachida vanhu vakaita sewe titiripo zvinofabva wachema mukomana kudai here shamwari handi unongoenda pane umwe here wangoine 1 handine 1 ewo chinonga mafuta akwa nezvauri handisina kumbotarisira kuti ungatoita mukomana wena zvandiri ndaita sei zvauri hausi kuzviona ndaita sei zvauri ndakatokukunda kutochena zvandi ndaita sei iwe ungabva wachemere mukomana kuti wange wanga waroorwa kwauzodanga akurora karaiko kuda kuroorwa zvazatamba maini ndamaine zvaro apa wakutondiseka wakazoti chine mari yangu handisandaiwana ndipe mari yangu shamwari ndipe mari yangu ndiwana kupikana neiwe munhu ari kuchema chingwe iwe iwe unondidaro munhu ari kuchemesaka wangosina chemeka zvemashuwa ndandichema so wangwachinitekese kuti achowapirwa waita kunyariiwe neiwe muyedzo ere neiwe ndipe mari yangu ndindauraya mukomana wako here imi wangwachindiseka panapa ndipe mari yangu ndipe mari yangu kutorapu naiwe kani mire izvozvo mani iwe chiko iwe kana ndichichaya mari yacho imhosva here saka ndozvamafunga kutora bhutsu dzangu ndozvamafunga iwe uchatozviona akazvapera uchazviona iwe uri kunyepa kuti wafirwa nemukomana kana ndione watomuuraya iwe vemari yangu bhutsu dzangu chadzitera ruzvinzwa herewe ruzvinzwa here shatirisha ndati bhutsu dzangu chadzitera zvakayambasa ende ndinokutsvaga paina bhosi wako vazvoona kuti vakapinza basa mbavha takuona anohwina iweune orit ngatizvione dressing but unofana ngori munhu ane dressing nani unozati kana usangana aiwa unozaka ine zvoisa tracksuit mukati waita sei but aufari kudaro shaka nongochiona kumission nekutisangane ka aufari wakadaro so indi kutoto mwangu tipine mutown tuita marounds etu toita se zvinhu zvezvingoratidzikoswa but hacho so zvamunoita so zvine nangwa but pamwe pacho unoziva ka zvinoti hazvizviudiona ona inini manje kana ndikakuti ndisangane nini ka unofanira kupfekawo zvakaratidzika mari yacho unongochimboisa kupi kona iwe gezi iwewe ka ndotenga hembe aiwa gezi usadaro so aiwa gezi akudaro ka mafriends angu nenda toaudzwa kuti ndine bhebhi rangu nyowani unoona saka mwaona kwari kutongo dzimwe kwakaonawo musikana wangu uyu ndichitopfuura kuti ndinofanira kunge ndichidadawo newe so manje iwe aiwa zvinhu zvacho vanobva wazoita zvacho ona kana ushiya dressing dzacho unoona mapfekero acho wakaita kudai so unozaka kwautanga munhu ari kundoenda kunopisa zvidhinha here kumanje musandidaro so musandidaro sha plus unoona chi
ina handisandanzonzwisa kuti iwo wakanyatsoti sei wangu inayewo chakaita same face ndoziva kuti wakataura pepe ukati handine mukomana wangu pandakakufimba payapaya so wakazonditaka makasiyana chii chakanoitika vane kushaya kwaakaita kushaya kwakaita kushaya kwerudzi kwakaita akafa akafa akaita accident story inini zvandee ndichida hangu kana achidana nemunhu wangu ndowanzoda kuti titestwe ropa because tikaenda kumatest edu toitwa matest toonekwa kuti ropa rangu nerako pane rakaipa here kana kuti tichingopindiranawo toramba tichienderera tichiona kuti ndeipi handitizvo mazuva anaya kwangu kuti wandiongorore ropa wani ropa zvaita sei tongodanana here cha ngodanana here mazuva anaya cha ona zvinoitika ineweka vanhu vasatonyatsoita se waziva kuti iwo wakamirawo sei panhau dzekuti tinofanira kugara takadi taionekwa ninewe takachena here kana paine mwana anenge akakanganisika toziva totangira papi ndo zvakangonaka ropa pane zvimwe zvekupumhana unoziva apo uri kundoona kunge ndakadzikira ibhodhi yangu kuti ndangodzikira asi zvenye zveropa utori bhoi ina hangu handikwanisi kuongorora munhu nechekunze manje because zvinhu zvinotaswa mukati muropa ndo munozokwanisa kuti tione nekuti kunokuwa kutondipumha manje aiwa nokani hazvisi kupumhana but isingototi mazuva anaya tichatarise kuti wakasimba here kana kuti wakaonda but tichida ngoti munhu ungotiratidza kuti zvakamira sei tachionekwawo pachipatara ndozviribo kuzi inini handingakwanisi kuti ndikakuti wakasimba kana kuti kuonda handikwanisi kuongorora nemasamu ukubona pazei stairi yacho wakabva waita soka kudi kuti ukusungawo zvakanaka chamwari ndozwa kunyaiona zvakanaka wana wabva wada kudai iwe unozva ndakatoenda kumusandoni kunogadzirwa zvinhu usadaro zvokubirwa ndo zvandisingade manje saka tokwanisa kuti tiite tipinde mutauni because kana kuchiti kune matsotsi manje kuti zvauri kuita zvacho zvokuti unouya kwandiri wakadai ande tikwanisa kuti tiende zvedu isoke ande mutauni matsotsi imbavha yacho makadii ngomira kana umana makadiwo uyagara anongonetsawo makadi yenyu chipeni makadiwo mandiziwa wandiziwa ngati wandiziwa here hausi kundiziya wasokuramba shamwari yako hausi kundiziya naimi haasi kundiziya uyu newe musikana kana muchizivana ka unoziva ka zvisize kuti unobva muvhairira nekuti ndinewe handizvo aiwa kana muchizivana ka zvinhu zvekuti uyu anofanira kuti wose usunungukawo kana charo besides kuti ndiri panapa sununguka mukawo kana mabhanana pamusoro ndowako kana ishamwari yakuti that's fine hatina problem ndotenga mamwe utonga asingandizive nchimuziya ndokuziva wani shangu dzangu dzawakapfeka uri kudziziya wani kwanise isingandiziye wakapfeka shangu dzangu shangu dzako wakadziwa nepi ndine shangu dzako bhuzi dzangu dzawakapfeka wakadziwa nepi ndine shangu dzako ko bhuzi dzangu idzi dzakauya dzakangofanana ndine shangu dzako hadzisidzo dzedzedzo uri kufungira pamusoro mukoma pasori ndakutonge ndiri kujairai aiwa nawe chiri kumbofamba sei papo chii chiri kumboitika hadzisi dzake iwe dzakasiyana kani une dzimwe bhutsu dzake handine bhutsu dzake nasingoti ndine bhutsu dzake asi dzakangosiyauna bhutsu dzake iri iwe dzakafanana naiwe ko chii chiri kuitika naye ndiri kutsanangurirewo chii chiri kuitika aiwa unopfeka bhutsu dzawo iri imbavha iwe naiwe kwakaita sei konai ko mari yangu unonipa rini mari yangu kaiyaye chiine bebi iwe unofamba uchinongedzera vanhu kuti hanzi ndiri mbavha sezvaungotaura uri iwe mbavha uye musikana wako uyu tinogara tese pamba muyadhi wani kuchichikutora nzvimbo kana zvichiroso akati ndakananika bhutsu dzangu pahwindo kwakuya paapatimenti pedu achitora bhutsu dzangu wese ndiri kushawa dziri kupinda ndichitotonge ndiri kufananidza iwe kaiwe sina ewe saka mari yangu unonipa rini oright
Andina mari yako. Kutseke sibenzi imbwa. Nipari mari yangu. Mashoka anotaurwa ipapo paine munhurume. Nipari mari. Andina ndiri zvakadai soma. Sasa toenda kuti wakadai soma. Leo ndipe bhutsu dzangu nayo. Chichi chiitika nayo. Sasa tichiti. Mishe toita sei manje kana wakadai soma. Uri kutora bhutsu dzevana. Ndipe bhutsu dzangu apo kudya mabanana angu futi. Ndidzi mari bhutsu. Ndoita $10. Kweyo wangu watone mukomana mafunga mupa mari yebhuzo. Hai nani ndoita sei manje imimi zvamuri kuita zvikaizvi. Munotamba sei? Naiwe. Iwe unotorera bhutsu. Wangu watone umwe mukomana. Asina kamba kuudzwa neumwe mukomana. Kwakabva kushayiwa neguwa rinyoro wangu watomuchema. Inini. Inini. Nayo. Kondodzwana kuti unobvisa akashaya. Akashaya kudhara kuti zvaari kutaura. Zvinhu zvakafanana manje wani. Iwe mukomana wako guwa rake harisi nyoro here. Rini? Mukomana wako muzarabani. Awasi musono wadai kunyaradza parodha. Iwe usanditsonye zvero. Ndiri kutsonya kupi? Mufesi wako pamuzarabani iwe. Saka muri kuita totsonyana ini. Asi kumutsonya ini. Ndakambobvunza mukomana. Ndombobvunza munoitwani. Munochita ini. Munonzani? Inonzi gari. Alright. Saka garika mamitira zvakaita ndoshoti sei varume vachiwanzoenda pane vanhu vari offside. Muchitadza kuya kwatiri isusu tisina mhepo. Do you know kuti musikana uyu ane mhepo yanayo? Yokuti mukomana naiwe. Mukomana anongodana naye chete akadangosvonga zvekumuroora anobva afa. Ameno itai. Pangona Mwari wako wani kuchengeta. Ameno kana wangozvipira ita. Ina handite zveguo sezvo ndaita guo ndataura mukomana wako aripo ende handina kutaimira mukomana wako akubvira zasi kuti ndimuudze ndatongomuudza ndiri mutumwa akatumwa naMwari handidi zvevanhu vanoitisa. Nokumbira kubvunza pane mhepo ina uyo. Ndakuudza iwa ndikati mukomana wese wadani naye akana akutoronga zvekumuroora ane guwa rinotonyorova chete mumusha memukomana iyi. Sakura watiti ndikadanga ndiri kudanana naye ndirogona kutofa. Ndizvozvo. Iya ina ndizvigoni sha. Ina ndizvigoni sha. Oi mari awane bhutsu dzekuenda nadzo. Oi mari yacho right. Awane bhutsu dzekuenda nadzo. Ndinopiwa bhutsu dzangu. Bhutsu unofamba sei wakadai. Iplazi nini? Alright. Ayo. Maite yunzako. Unzako kandi kupe bhutsu dzako. Mutoona mafambiro unofamba sei. Rega ndiende ndakunonoka ndosvika medzero wangu. Unofamba newe kana wakadai so sha. Unofamba newe so wakaita so usingaite. Ndishanda kutsvaga munhu wekuroora sha. Andirosi kuti ndakuwana kudai soka. Tarisiro yangu yanga iri kuti ndiite imba. Uri kuzona. Saka ndachida munhu wekuroora kudai so. Saka ndakakutsvaga. Manje iwe kana zvichidai so iwe kana uchitaura nyaya dzekuti unoba plus ini naye kuti anzizvo munhu unodanana naye wese anofa. Saka inini ndinotya hangu pozi ndikutsomwa nemhepo dzekumusha kwangu. Ndobva ndatsomwa nedzekwako idzi. Zvine zvakutowedzera 10%. Zvaka kubvudza dzako. Ndawangonzwisisa ane brains dzonyazotora musha. Aiwa bata asikupenga. Bata asikupenga unoona chi? Aini zvandiwandira. Anyapa bebe akaizonzwa zvaakaita ka. Akabeuka. Zvandiwandira bebe. Unozatika. Aiwa no. Ukona inini ka? Handisi kuti ndikutsvaga munhu wekuroora apa mari yacho yekuroora yacho ndakagara ndakatotsvaga kudhara kuti munhu andenda nguwana ndakutrasa hangu kuti uri mumwe munhu ka. Zvese ndaizvichinja izvo. Jangi yese ndaichinja. Ndaikwanisa kukuvhunurisa zvinhu zvese izvo. Jangi yese yovhunura. Wopfeka zvinhu zviri nani. But izvi zvasangana manje. Haina hangu ka. Haina hangu. It's okay sha. Chita yauri kuita. Aiwa mais. No. Ndakubhadharira bhutsu uchipfeka bhutsu idzi. Ndakubhadharira it's okay. Aenda nadzo. Aiwa. Anonzani umwe wako. Anonzani? Hey. Sisi. Hey sister. Ndokumbira bhutsu. Ngandikwanisa kunditsanangudzirawo bhosi. Ina hangu ka. Bhutsu yacho mupei bhutsu. Ndakupei mari. Anondipa mari yangu ana. Kwaramba nemari. Aramba nemari. Mati. Kwarambira nemari ngamari ndambona. Saka ndasi kumbakana kadaiso. Amene vandisi business renyati. Munoziva zvakawanda here nezvageza ivi. Ndinoda kungobvunzwa ndisiya munoziya ka. Popa kupezanisa vanhu. Aiwa mune kutaura kwamaita. Chandakuudza ndichocho. Kwenimi munenge muchiita kuna nini vasikana vakadai. Isusu munenge musingationerwa komana. Unoita pagowa. Ane mweyo ngozi ka. Ngozi ka zvichita munenge musiri velokawo. Ane mweyo ngozi? Ane mweyo ngozi. Zvokuti nguva yanongoti mukomana abaita serious naye. Mukomana yanorohwa nemene. Aminoti amugona kundipawo nhamba dzenyu here ndosopota ndichikuudzai zvinhu zvacho pafoni. Sister muri kutaura ane mweyo ngozi? Saka kuri kutotipa papa ngozi yaitodi kuti inondiuraya kaini. Ai, apa mapona zvenyu apa.
kungochete kana mheni kana mamuramba mapona. Asi ukatoenda kwaari uchida kuroora ngozi inobva yaita shanje. Ndipei nhamba dzenyu. Ndipei nhamba dzenyu ndokudzai more info pafoni. 07. Unzai nhamba dzenyu. 077 461 423. Sakwa. Saka mukuru wakutotipa papa. Moda kutora dzimwe dzacho, kutora dzimwe dzacho. Mune dzimwe? Alright, kuitira kana dzaramba kupinda. 047 909 85. Pati munozaka. Inangu ndaremerwa. Aiwa, chitotenda ini dzatoita mwari wenyu. Maita yenyu mune mabhanana ka. That's fine. Atrash. Unoona ka. Ndisingatarisiri zvakadai so ndakunowira futi kudai so. Aiwa, mwari vachakuwanisa. Ndoramba ndiri munhu wekudai so here komana. Mwari vachakuwanisa. Anti mama musina nyunguwa, mama ane nguwa yakare basi. Last time futi ndakambosangana neumwe. Akanga achinga atiza munhu akanga naye abatwa ahura so. Ine zvinhu kusangana kuti munhu akadai so. Ndi munhu anozvishandira unoziva. Awa zvinosvika. Ndi munhu anozvishandira. Zvinowanika ndokona kumbo. Futi ndichida kuti kana ndichiroora munhu wangu ka. Ndororo munhu anenge asina zvinhu zvekumutsoma. Asina mosha. Musitare nyuma bari mwana komana nemwene. Jehovah muri mwana ari masinga. Jehovah hapana chihombe pamberi penyu. Pamberi peusu hwenyu hakuna dambudziko rakadarika renyu. Nhasi unondiripadzira pano. Nemurandarume wenyu matigare handiri. Nemurandarume wenyu gare. Aiwa kadhiya ari kushushikana munzvimbo yeZimbabwe. Munyika yeZimbabwe achifamba nekusvika kunoenda kunana Glenlon. Achitsvaga wekuwanana naye. Asai waka. Nhasi muzuva rino Jehovah chimuratidzai kuti asangane nemurandakadzi chaiye. Chimuratidzai kamuhana make kuti paakamira ndo pane murandakadzi waanofanira kunge achiroorana naye. Aiwa kana iye achizvinzwa ochiziva kuti aiwa Jehovah vamusanganisa nemurandakadzi akamira naye pamberi peuso hwake. Aiwa aiwa ndatenda John. Aiwa ndatenda. Muri kuona kuseka kwandiri kuita sori yenyu. Ndiri munhu anonamata anobatwa nengoni. Saka munoziva pandaudzwa nengiro dzedenga kuti handi dzimwe nguva ungachemere zviri uko kumhiri kwaruzawe iwe wato kuna mucheke. Aiwa kauchitarisa kune zviri kuna mucheke handiti ndatenda hangu. Mochiona zviri kupi zvekumhiri kwaruzawe mochiti izvezvi makumhiri kwamucheke. Chiona zvamakatarisana nazvo panguva ino. Saka mucheke chii? Ndikuti patiri panapa chitarisai naye nezvamaona mucheke mutara kumhiri asi rwizi wongo. Asi panguva dzino muri parwizi rwuno musiregai kuchemera murandakadzi uyo akasviba. Tisangana ineni. Mava kutaura pamweya futi. Chiregai ndichakubatai pafoni tigotaura zvakawanda. Asi pamuchada kufunga nezvauibva mafunga nezvamo. Maita basa. Regai ndieni.